Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 24 years ekuberekwa. Ndakaroorwawo ndikachata mainge muri mugore ra2023. Saka nemurume wangu takasanganawo kunoku kuSouth Africa. I was studying in South Africa, then ndokubva tachizodanana. Ainge asingadi kuti ange achiita introductions ndinge ndichizivana navamwene navatezvara vangu. Then takazoti taenda kumusha mukoma. Just a couple of days ndisati ndabvisirwa mari, introductions ndo paakazoitwa. Ainge asingatodi kuti ndinge ndichuya natete vangu, iniwo mukoma vatete. Ndakazotongovanyepera ndikavatiza, vakazotobhoyekana vakati, ko wai wainge usingadi kuti tinge tichienda tichinoona vabereki vemukomana wako tiri pamwe chete. Saka vakazouya zvavo vabereki vemurume wangu apo pandakabvisirwa mari, but vakatanga vandizivisa kuti ivo vanoita zvekun'anga. Family yavo vakabva kuMalawi. In fact, ndingangoti vatezvara navamwene vanotogara kuMalawi, but vane dzimba muHarare. Mukoma patakasvikapo pamba pevabereki vemurume wangu, ndakatoona kutoti painge paine vanhu vainge vakawanda. Saka ndakatofungidzira kuti zvimwe kuda painge pari pachechi, because ivo vanoita zvekuzanganisa zvechiprofita zvekare vachiita zvekun'anga. Takazoti tapinda mumba ndopa ndakatanga kuudzwa nyaya dzakawanda navamwene vangu. Mukomana chichangondiunzawo pano ndechekuti ndikuda kungodzidzisa vamwe vanhu kunzoko. Ndichiri mwana mudiki zvangu, handina zvakawanda zvandati ndava kuziva, but there is a reason as to why mazita enyu achinyorwa kana kuri kunzi ukaenda ukanobatsirwa nen'anga. Mukoma, zvandakaudzwa navamwene vangu zvimwe zvacho zvinotyisa, because vane bhuku kana kuti mabhuku, makaunta bhuku avo avakanyora mazita evanhu vakauya mudare mavo kubva pavakatanga kuita izvozvo zvekubatsira. Mabhuku awa anochengetwa hanzi mune imwe cave ikoko kuMalawi, kuvillage kwacho ikoko kwavakaberekerwa. Saka hanzi kana ukagara wabatsirwa nen'anga, zvinoreva kutoti zita rako rinenge rava kuita sekunge rakatonyorwa mubhuku rerufu. Ndo zvandakaudzwa izvozvo navamwene vangu. Ini hangu handina zvinhu zvakawanda zvandinoziva, asi vamwene navatezvara vangu vanoita zvekurombesa. Vabereki vangu havatozvizivi. Ndakangovaudza kuti ivo vanoita zvekubatsira maprofita, but havazvizivi kuti in'anga. Mari yavainayo, kunyange pandakasangana nemwana wavo murume wangu kunoku kuSouth Africa, ndo chandakatangawo kuchiva paari. Not kuti ndiri munhu anokara mari stereki, but obviously as a woman ndinewo mastandards angu. Ende pandakamuona, including the way that he was dressed up, patakasangana paparty, the car that he was driving, kana lifestyle yake, ndakabva ndaona kuti this man, if it happens kuti we get married, then I know kuti the future of my kids, they are safe. Mukomanashe, I married myself into their bloodline. Apa vanoita izvozvo zvekun'anga vachirombesa vanhu. That is what I discovered, and I went ahead with the relationship. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Hanzi kunyangwe hangu ndainge ndichizviziva kuti vanoita zvekurombesa in'anga, but ndakangoda financial stability. But iye ari kuti mazita awo anonyorwa hanzi anozoshandiswa zvisina kunaka. Hanzi vamwe vanotopota vachidaidzwa kumatare vachisungirwa upenyu kuti udzokere zvekare. Nhai zviriko here zvinhu zvakadaro? You can come to my inbox and then you tell me your own side of the story. Pane vamwe vanzvadzi vakauya kuinbox vakati ivo nyaya iyo
yaJesu it is very interesting. Vari kuti kana kuine munhu anokwanisa kudzidzisa about fallen angels, zvinomboreva kuti kudi a fallen angel. Hanzi tinokumbirawo chirongwa ichocho mukomanashi. So kana kuri kunzi munenge muriko muchizvinzwisisa, I urge you to come to my inbox and then you can also teach us kuti chichinonzi fallen angels, so that we can have a deep understanding. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi mukoma makadii zvenyu? Ininiwo ndakamboshandira vamwe profeti muHarare umu, ndangochinjawo hangu location, but ndeve muZimbabwe. Profeti ivavo vane offshore accounts avainawo akawanda, saka mari idzo dzinenge dzichibviswa nevana vesangano dzinotoenda kuma offshore accounts. When I discovered this, ndakarwadziwa, ndikaudza murume wangu, akati ngatisiyanei nazvo. So after I had logged in to his computer, ndopa vakazondibvunza one day vakanditi, did you access some other files? Ndikati hongu, because there were things that I was supposed to do. Ipapo I was working with other accountants, tainge takanzi tinge tichita auditing yechurch, because ivo vanotya kubirwa, ende vanotya kubirwa zviya zviri very serious. Ndokusaka vainge vakanditora kuti ndinge ndichizova part of the auditing team, vachida kuona kuti hakuna here vamwe vemuchechi vainge vachivabira mari. And we discovered kuti hongu, there were people that were stealing the money. Chechi yacho zviri kuitika mukoma finances financial department, mari dzinenge dzichibiwa. So I thought kuti ivo vainge vachazodzinga vanhu avo vatakaona kuti vanopota vachiba mafunds echurch for personal use, but vakabva vati no, it is okay, you can leave it like that. Saka one day vakazondidaidza mushure mekunge vazviona kuti ndine mafiles awo andainge ndakavhura in his system. Ndopa vakabva vachizondibvunza, ndikati hongu, I had logged into the system and there were a couple of files and invoices that I had viewed. Ndokubva vachizondiudza kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichitaura nezvazvo, because vane offshore accounts avo, and I was supposed to delete it from the reports that I was going to write as part of the auditing report. So I deleted everything mukoma. Vane offshore accounts avo, akati one day companies uye zvekare nema-apartment avakatenga kuDubai that he rents out mukoma. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. When I told my husband about it, akabva ati ngatibude munyika, zvinotyisa izvi zviri kuitika. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi. What she did, was it right? Vaifanira here vakaudza vamwe vanhu vemuchurch kuti izvi ndo zviri kuitika? Vamufundisi ava vane offshore accounts avo ende nedzimba dzavainadzo. Hanzi dzimba idzi dzakatengwa pachishandiswa mari yetithe, mari yechegumi. Was she supposed to say it aloud kana kuti zvavakaita izvozvo vakatogona vakabuda havo munyika, because it was too dangerous? Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndakaendawo nefriend yangu apo pandainge ndiine 27 years kuChimanimani. Taendako ikoko takasangana neimwe n'anga. Friend yangu akaberekerwa ikoko, akakurira ikoko. Ainge auya zvino kuHarare uko kwaainge achishanda security guard. Ndokubva achizotangawo kuuya kuzokorokoza kumazowe uko kwandainge ndagara ndichikorokoza nemadzikoma angu. Saka akazondiudza kuti ainge achida kudzokera kwavo, but achidzokerako akati pandiri kudzoka ndichaitidigura mari. Ndikabva ndati handingasari. Ipapo akatogara andiudza kuti ainge afunga kurombera izvozvizvi zvatainge tichiita zvekukorokoza. Ndikati neniwo handingasari. Tikaenda tiri tose, takasvikako mukoma
akaenda neni pamba pen'anga yacho ndokubva tachizoendeswa mune rimwe gomo. Tiri mugomo imomo mukoma kwakaunzwa vana avo vainge vaine 5 years. Vana ivavo mukoma Mwari vandiregerere, takanzi taifanira kuti tinge tichirara navo. Painge pachidiwa ropa riya rinobuda patakatanga kurara navo rainge riri pasikarudzi dzedu, kukabva kwachizobuda chimwe chimhuka chainge chakaita kunge chimupurwa, chakaita kunge chikadzi, chikauya chikatanga kunanzva sikarudzi dzedu, tikaudzwa kuti zvedu zvainge zvaita. Ndokubva tachizopiwa zvuma izvo zvatakanzi zvuma izvozvo tinofanira kuzongogara takazviisa mumawalets edu. Ndokubva tachizodzoka kuHarare. Mushure mekunge tadzoka kuHarare takazoenda kuMazowe tikatanga kukorokoza zvechokwadi. Mari takaibata zvekurevesa, tikatanga kuita mari. Iniwo ndakazoita idea nekuti ndinge ndichizotanga kutengesa doro. Ndakatanga ndichatengesa doro ikoko. Kudzamara kwedu kumusha ndazovhura bottle store, zvekare nemuno muHarare ndikavhura bottle store. Ndo business rangu iroro randinongoita. Ndine mabottle store akati one day, but mukoma mabottle store ose awa chinokonzeresa kuti ndinge ndichiwana macustomers akati one day inhau yekuti ndiri kushandisa ropa rakadeuka, ropa revana vacho ivavo avo vatakabata chibharo tiri mugomo, uye zvekare neropa rakazodeuka rehama dzangu 2. Ndainge ndakaudzwa kuti panodiwa 1, asi nekuda kwekuti pakuzonovigwa kwakazoitwa mukoma vangu sezvo vainge vari mupostori, hanzi mhiko dzakakanganisika. Then ndokubva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichiita imwe sacrifice, ndikabva ndachizosacrifice zvekare vamwe mukoma ava ndakazova sacrifice apo pandakatenga imwe Ford Ranger yakati ichiri munzira ichibva kuBait Bridge. Ndakaitenga kuSouth Africa, ndakaitengerwa neimwe friend yangu ichiri munzira ichiuya kuno kuHarare. Ndokubva vachizoshaika, vakati vachinovigwawo naiyowo motikari yangu mukoma yainge yasvikawo pamba. Ndikanzi ndaisafanira kuti ndinge ndichidriver motikari iyi, yainge ingori mugarage, hakuna ainge achizviziva kuti ndainge ndakatenga motikari. Mushure mekunge mutumbi wamukoma waputika, ndakanzi ndinge ndichimirira 2 weeks. N'anga iya ikazondifonera ikati iko zvinozvi mukoma wako waputika, waparara, saka unokwanisa kudriver motikari yako rwendo rwekutanga. Ndakaenda ndikanoratidza vabereki vangu motikari yandainge ndatenga ndichitaka kudada, so ndakadarika nekumba kwaamai guru ndikavasirawo chikafu ndichivaratidza motikari yandainge ndatenga. Kwava kuchizodzoka zvekare kuno kuHarare. Nyaya iripo mukoma ndeyekuti kunyange hangu ndakaromba patova kuda nemakore anokwana iwo kuita 11 years, iro gore rino ndiro rechi11 kubva zvandakaromba. Ndainge ndakavimbiswa kuti painge pasingazodiwi zvekare imwe sacrifice, but nhau yavapo mukoma ndeyekuti ndiri kunzi ndiri kufanira kuti ndinge ndichisacrifice mwana wangu mukomana. Saka ndakatomboedza kutaura navo sekuru vacho ivavo vekuchimani-mani. Zvino ivowo vari kunzi vanokwanisa kufa iro rino gore, saka mwana wangu hanzi ari kufanira kuti ange achifa ivo sekuru ava vasati vashayika. Otherwise zvinhu zvangu zvinokwanisa kundipandukira kana kutopenga, vakati ndinokwanisa kutanga kupenga. Ndoitawo sei nhai mhuri yeZimbabwe apa vakaisa chituko pamusoro peupenyu hwangu pandainge ndichirimo mudare mavo. Vakati iwe uchaita mwana iye chete wawakaita 1 mukomana. Ndakatomboedza kuti ndinge ndichiita vamwe vana musango, but ndinongozvara vana vasikana chete. Ko kana ndikaurayisa mwana wangu uyu, pfuma yacho yose iyo yandiinayo ichazosara iri mumaoko ani? Please ndibatsireiwo nemazano. Ndinozviziva kuti zvinhu izvi pandakazviita ndainge ndiri ndega, hapana kana wandakazivisa pano padare ramukomanashe, asi ndichiuyawo pano ndotodawo kutoti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedza iti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera
yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma upenyu hwakaoma mukoma. Zvakaitika mukoma nashi ndezvekudai so. Ndakamboshandira umwe muZulu, vanongozviita havo sekunge vanhu vasingabati mishonga, ende isusu vekuZimbabwe ndisu tinonyanyisa kuroya. Saka ndichishandira muZulu uyu akabva achizotenga track rake rainge riri UD. Mukoma taifamba tiine chibhaketi icho chinenge chiine tsvina, so taizoti tikati fambei then tobva tachizomisa track redu, tobva tatora chibhaketi chiya tobva tatanga kuzorera tsvina iya pamavhiri ose mukoma ari 6 AUD iyoyo. Murume uyu ndichitaura nemi kudai so ava nematracks kuda anosvika kuma 80 something masaidi tipa. Isuwo basa rakazopera nekuda kwekuti paakazowana contract remumaini achizonotenga matrack akawanda kudaro, akabva achizonzi painge pachidiwa maSouth African citizen only kana kuti maZimbabwean vanenge vaine mawork permit. Sezvo ainge achizovherifaiwa neHome Affairs, ndakabva ndaona kuti zvainge zvisingaiti, ndikabva ndachizongozvidzinga hangu ndega basa, asi takamusimudzira murume iyeye, in which ndava nebelief yekuti muupenyu haufi wakabudirira kana ukasashandisa mishonga. Taitawo zvemaremovals between Johannesburg and KZN. Atoriwo munhu wekuti ainge achiri kutongotangawo business rake. Ndo zvandakaona izvozvo mukoma zvataiitiswa nemuZulu wandakamboshandira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi vanongozviita sekunge ivo vasingaroyi but vanotoshandisa mishonga. Zvakangooma hazvo vedu we. Kana wanga uri iwewe waizvifambisa sei? Waibvuma here kana kuti kwete? Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndine nyaya iyo inondirwadza yaramba kubuda mumwoyo mangu. Iniwo ndakasouyawo kunoku kumhiri kwemakungwa mainge muri mugore ra2015. Ndokubva amai vangu vachizotanga kundimukira chipoko, asi vakangondimukira chipoko kuda about 1 month vakazongoti ndaivaona mama kunyange ndiri kubasa kana mumba ndaitovaona vobva vanyangarika. Amai vangu vakashayika apo pandainge ndichiri kuma 20 something mushure mekunge ndabva mukuroorwa. Hama dzababa vangu hadzina kufadzwa nazvo. Amai vakangorwara kwemazuva mashomanana vachingoti musoro wangu uri kutema, ndokubva vachizoshayika. Chitunha chaamai chakataura zvakatonzwikwa nevanhu vose. Taitonzwa izwi raamai vedu vachichema patainge takagara mukicheni, but vaita sekunge ivo vainge vakagara mumadziro vachichema vachiti vanhu vekwatafa ndimi mandiuraya. Munhu wose akazvinzwa panguva imwe chete, ndokubva vangonyarara. Saka tafa ndo real surname yedu mukoma. Vainge vachitoti vanhu vekwatafa ndimi mandiuraya. Saka hama dzaamai padzakazoti tinofanira kuti tinge tichifamba, pakazotanga kuitwa makakatanwa. Painge paina vamwe vatete avo vainge vaine mari vakazototibatsira zvekare kuti tinge tichiuya kunoku kumhiri kwemakungwa. Vakaramba mukoma, vakati sezvo tainge tichiita zvekunamata tainge tisingafanire kuti tinge tichifamba tichibvunzira mun'anga. Ndakazoti ndauya kunoku mukoma ndigere kumba kwavo, ndo pandakatanga kuona chipoko chamama vangu. Mama vaisamboda kurwa neni kana kuita sei, ndaingovaona vakatsikitira pasi vobva vatanga kuchema, vobva vanyangarika. Ndo zvakaitikawo izvi parufu rwaamai vangu. Zvinondirwadza to this very day. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi amai vangu vaichema vachiti vanhu vekwatafa ndimi mandiuraya. Strange things indeed they do happen in this world.